Mwana wangu akabva abudirwa nemhepo panguva iyoyo, chitunha chiri mumota zvekare. Ndobva zvanzi pana ambuya vakanongedzwa panguva iyoyo kanzi ava vamai avo ngavabude mu. Hello my lovely people, welcome back to your favorite YouTube channel. Pano paGibbs Legacy patinokuunzirai manews update. Update ndaioneka kubatirai muzuva ranhasi ndeyababa vari kuKariba vari kutsvaka rubetsero pamwana wavo uyo ari kubudirwa nemhepo yemufi. Kana uri munyowani pachannel ino, kusubscribe woturn notification bell kuitira patichauploada video uchange uri number one kuona video ri. Ngatinzwei baba vavo vachitsanangura zvisere. Mwana wangu akabva abudirwa nemhepo panguva iyoyo, chitunha chiri mumota zvekare. Ndobva zvanzi pana ambuya vakanongedzwa panguva iyoyo kanzi ava vamai avo ngavabude mumota, vanga vari mumota imomo. Mai vavo vanzi vabude mumota, vakataura kuti vakazobvunzana, mhepo yakutaura zvikanzi ndo vandiuraya. Mushure mezvo vadaro vanongedzwa ambuya vaya kuti ndozviripo. Ambuya vaya vakazonoripota kwamambo, chitunha changa chavigwa zvacho. Vakazonoripota kwamambo kunzi ndanongedzwa uroyi. Shuwa zuva redare rakasvika. Zuva redare rasvika, pakaunganidzwa masabhuku, makansela, mapurisa neniwo zvekare nandiripo. Mwana wangu anga aripo ipapo, mwana musikana iyeye, nevagari vose vemuGachegache vazhinji vanga varipo. Chiitiko ichi ndofunga vanhu vanochiziva, mavhidhiyo vamwe vatori nawo nezvaiitika padare apa. Munhu akatanga kupinda mudare mudzimai akanongedzwa kunzi ndiye andiuraya. Mudzimai akagadzikwa mudare ndokubva anzi atsanangure kuti chii chakaitika. Mukadzi uye akatanga kutsanangura achiti ndauyawo ndizotaurawo nyaya yangu, ndakapomerwa uroyi nemwana uyu. Ndobva vabvunziwawo zvakanzi mwana uyu ndiakupomera uroyi here kana kuti imhepo yakakupomera uroyi? Ivo vakataura kuti mwana uyu ndiye akandipomera uroyi. Zvikanzi alright, hapana chakaipa. Vari pakati pekutsanangura ambuya vaya, zvavachinzi namambo taurai zvamuda kutaura zvese zvakazara. Vakataura. Vari pakati pekutaura ambuya ava, mhepo yemwana wemukomana uyu yakabva yabuda pamwana wangu panguva iyoyo ambuya vasati vapedza kutaura. Mhepo yakabva yapinda munhandare mainge makagara ambuya ava, vakanzi right. Vari pakati pekutaura, mhepo iya yakataura kati nhai amai, ingwani ndogara nemi makore ese aya, makambonzwa ndichikunongedzai here kuti imimi mune zvakadai zvamakandiita? Ambuya aya vakatadzira kupindura mhinduro yavanga vabvunzwa nemhepo iya. Vakabvunzwa zvekare vakanzi pindurai nhau yamuri kutaura pano kuti ndakupomerai kuti imimi ndimi makauraya. Ambuya ava vaipomera mutumbi vasingapomere mhepo yainge yataura izvozvo. Saka yabvunzwa bvunzwa izvozvo vakakundikana kuzvipindura. Vari pakati pekudaro, vanhu vaise vainge varipo vakatanga kuchidaidzira kuti ngavapindure, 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 ngavapindure. Vakabva vatadzirira kupindura. Panguva iyoyo mhepo yemukomana yakabva yatanga kucontinue kutaura ichitotaura kuti zveshuwa zviri kuitika muno muGachegache mane uroyi hwakawandisa, uye mudhamu medu umu mune uromba huri kuuya huchiitwa nevanhu hwakawandisa. Zvadaro vakati no, ngazviitwe zvinhu zvekukasira. Madzimambo, masabhuku, midzimu nevane matumbu vavo vakasire kunge vachisvika panzvimbo kuti zvigadzirisike. Nana tsikamutanda vese vanodiwa, maprofita ipapo vese vaitaurwa ipapo kuti ngavakasire kuita kuti zvinhu zvikasire kuitwa nenguva musati madeuka ropa munzvimbo yeKariba. Zveshuwa zvadaro, pakatanga kuita nyonga nyonga vanhu nemakansela. Mhepo zvichidaro yabuda mwana wangu, yakabuda futi kune mumwe mukadzi aive ipapo. Bva yabuda futi imwe mhepo kune mumwe mukadzi. Paive nemapurisa, mapurisa achida kuyananisa mugiraundi, makapinda mumwe mupurisa wechikadzi achida kuyananisawo zvaaida kuyananisa. Yakabva yabuda futi mhepo futi kumupurisa iyoyo panguva iyoyo. Ground rese rakabva ratova mhepo dzichingotaura zvadzaitaura dzevafi. Mune mumwe mufiwo anova murwi wehondo akabuda pano mumwe mudzimai wechipurisa uyu wekwana Matemai achiti akafira kuZambia. Anoda kunge anofanira kunge achitorwa mapfupa ake ari kuZambia achiuya kuti agadzirwe muno munyika yedu yeZimbabwe. Pachiitiko ichocho pakaitika zvisingasati ndakamboona. Munoona kunge dambe kana vanhu muchitaura kuti vanhu vanosvikirwa nemhepo. Zvanga zvakaoma zvakaitika ipapo. Pakaitika ruzha nevagari vemo nemhepo. Makansela akasvika pakutiza. Madzimambo vakasimuka padare vakataramuka. Mapurisa vakaendawo nekurefuko zvanga zvakuitika munharaunda umu haa zvanga zvakaoma. Yanga iri bata wabata. Makansela vakasvika pakuenda kumba. Vakasvika pakupa chichemo vakati ano vanhu titeererai munzwe zvatakuchiita isusu takuchienda kuna mambo. Takuchisvitsa nyaya ino nokuti mambo wanga tiri naye ipapo anga ari mudiki mambo wenzvimbo asi mambo wenzvimbo yegache gache vanoti vaMusamba vanga vasipo nguva iyoyo. Saka kansela akazokumbira nguva achiti nyaya zvaitika zveshuwa tazviona saka zvatakuchiita isusu takuda kuchikumbira mambo kuti tisangane kudare hombe kunova Chitenhe. Takapirwa mazuva matatu ekunge tichigadzirira kuti tiendeko. Zveshuwa zvakaitika saizvozvo mazuva matatu akazopfuura zvawo asi akazosvika mazuva 5. Takazosimuka kubva munzvimbo yeGachi Gachi takananga kuenda kwaChitewe. Tiri mukati mekufamba mumugwagwa tasvika mugomo rimwe rinoitwa makande kumapiripiti kumarupiri uko. Mota dzakadzima futi muroad. Maibuda vafi vakafira muroad vachibuda vachibudira mumhepo idzodzo dzanga dziri mumota tichienda kwaChitewe. Mota dzakadzima. Mhepo dzaitotaura kuti ini ndoda kuitwa zvakati. Pasina kuita izvozvo mota dzanga dzisingamuke. Asi pakangoitwa zvaanenge ataura mhepo kuti itai zvakati, mota dzaimuka, mota dzotanga kutofamba. Zveshuwa dzakadzima kaviri kese kusvika tasvika kwaChitewe. KwaChitewe takasvika. KwaChitewe takasvika haiwa zveshuwa basa rakabatwa nababa vaChitewe. Mudare nyaya yakapinda mudare. Zvakatsanangurwa mhepo futi dzakauya futi zvimwe chete izvozvo dzimhepo dzese dziripo 4 dzakataura zvimwe chete izvozvo zvaiitika zvakangoitika kuGachi Gachi. Dzakataura zvimwe chete izvozvo. VaChitewe vakatsanangura ivo vachiti inini handisi n'anga ndino masvikiro asi basa iri ndogona kuriita asi chandokwanisa kuita kuti mhepo iri kubuda pamwana uyu kuti ibve paari iende kune munhu akazviita. Asi VaChitewe matauriro avakaita vakaita saizvozvo. Shuwa mwana takagara naye ndichipo chinokwana masvondo maviri vachibetsera kuti mwana mhepo ibve paari iende kune munhu anga nechiitiko chekuuraya mwana mukomana uyu anonzi Boko. Zvadaro takazosara zvedu ipapo matare apera vanhu vakadzokera tikasara tichirapisa mwana. Tazobva ipapo tichidzoka futi nzvimbo yeGache Gache. Mwana anga ari nani zveshuwa. Pasina mazuva tichingosvika imomo ini ndakabvako ndakuzouya kuKariba. Hapana kumboita mazuva pakabva pashaika murume wake mwana musikana iyeye. Akabva aenda kunoviga murume wake. Hapana chaiitika asi musi waabva kurufu remurume wake achingodzokera chete kumba kwake kuGachi Gachi zvakabva zvatanga. Mhepo iya yaitsanangura zvekare ichitaura kuti inini kwandanga ndanzi ndiende handikwanise kuti ndiendeko kwakasoserwa asi chakuitika panapa mwana uyu mutumbi uyu unoda kutourayiwa zvekare nevanhu vakaita izvozvo. Mhepo iyi yati mutumbi uda kutourayiwa nevanhu vakaita izvozvo. Mhepo iyi yakadzoka futi pamwana zvekuti ndiri kutsvaga rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Mwana wangu haachadya chikafu, ari kurarama nemaheu kana nekudya kana pisi yechingwa. Munhu ane mhuri, ane vana vatatu. Inini wacho mari dzinenge dzichidiwa mumatare umu munenge muchifambwa mune vanobatsira. Vamwe vanodaidzira mari dzakawanda, handitorinawo mari. Ndikutsvagawo rubatsiro mwana wangu achibatsirika kuti mhepo iyi ikwanise kubva paari akwanise kuita mabasa aanenge aaita semazuva ese. Tatenda. Ah, baba ndanzwa muchitaura muchiti mhepo iyi yakati pane zvichaitika kuKaribha. Chiitiko chazoitika kuKaribha ichi chaisati chaitika? Chaisati chaitika, asi prophecy iyoyo yemhepo iyoyi yechiitiko ichi, ndofunga iyo mhepo iyoyo yakatotaura kuti vanhu vemachira ngavakasire vauye vagadzire, vaite chivanhu chavo musati machemiwa munzvimbo yeGache Gache, munzvimbo yeKaribha. Alright. Ah, ndinoda kuti munyatsopatsanura pakuti mufi hamuna ukama naye ane mhepo iri kubuda pamwana wenyu. Ichokwadi. Ichokwadi ichocho. Mufi ari kubuda pamwana wangu anoitwa Tindo kana nickname yekunzi Boko, handina ukama naye, asi mukugarisana kwavo ndainzwa vanhu vaingoshamwaridzana achipfuurawo nepambawo paigara mwana wangu achienda kumba kwake. Ndo maziviro andozviita. Ah, mhuri yeZimbabwe, nyaya iri pano mainzwa. Baba vari kutsvaga rubatsiro rwekuti mhepo iri kutambudza mwana wavo izorodzwe nekuti haachakwanisi kudya. Munhu ane vana vekuti anofanirwa kushandira vana, saka haachakwanisi kushandira vana vake. Mhepo iyaya iri kugara iri paari, iri kuti haichakwanisi kuenda kwacho kwayakaurayiwa nekuti kwakasoserwa, asi yadzoka zvakare pamutumbi kuti yakuti yakuda kuchengetedza mutumbi, ndizvo? Ichokwadi. Tinotenda.